for tuning into Zim News Beat TV with Robert Fumani.
chero usevaka unozongoseva kuti hapana zvokuita nokuti mutonyemba. Redi zvinotenda zvinokudzwa muzuva ranhasi zuva rekugovera rakare zuva ratinoti hatikanganwe chaziro nehope unova musi wanhasi ndiro nai ndowatochidzara isimbisana pachivanhu chedu kuti zuva ranhasi kwateteguru tasvo unobika doro rebiso rekuti unoonwa urwere munhamo nematambudziko unombokanganwa handizvo ndokuti tenge tisimwa doro tisirayirirana chivanhu chedu chechinyakare chakatsiwa kare kare nemadzitateguru edu chinova chiri ndicho ratiri kutsika revakatanga ndizvo zvinowanika kugara savanoenda kana kuti kugara savanoteerera zvichirarikira asi vanenge vari parinyi takarinzwawo handizvo ndatachi chikuru kugara savanoenda kugara setinenzwa asi takada se takagara chakaipa ndosiya ndochiri maoko chatiri kuona pano asi chimwe nechimwe chine mwene wacho kurudza musiki ndizvo chakaipa unochiita uchiti wega paunotsika mazha uri musango anenge achitokuripotera ukada kuteerera kafamba musango uchienda kuti kana cheupombona angataura zita rako kuti cheuka kwavo zita rako handizvo zinovota ndatoenda padenhe rakakosa apo kuenda nemwana ndo chivanhu chimina chasingade futi ropa rakabudisa mudumba zvino tinosangana pabonde handiro tikacherechedza so zvaakuitika mazuva ano mutupo wangosiyana mbichana so kana kuti mwana womuzukuru mwana wachini akomana vari kukindisa zvenyu but haisiro ndo nyaya yacho ba mune mitokanganisa wataza dzimwe nzvimbo so dzava magwenga mvura ichanaya makupa mazitanzo mvura yebuma ritsva iyo wakagara kune mvura mazaipo wakare kare buma ritsva zvino mazuva akati buma ritsva ndo mvura yekujarisa iyo andiro zvinonzaiva ibuma ritsva akuguraundi akoza indonzvitirwa pasi mvura yekuti pasi pane papfavirira ngatichiende kunojara alright apa handingapedze nguva kuwira kwako tafanira kuwira uri mudumbu kuita ugone kumhanya mutsingani nyama neropa mune zvirwere muyamwe nde mhuri yandikuona iyauya ichada kuti iridzure mbira ndofunga haidi kuti kuti zvaina saka vacharidzura mbira havari mukati chamboita ofa kumana kana vazukuru vangu vakuridzura mbira uye zuva ranhasi vari kutaura vanoridzura mbira kuna vanhu vangabva kumadziva kumashambiko uye hapana apa vakupiwa ruombeko nezodzo kuitira urwere nematambudziko namuzva zviri musha zvinenge zvaita disappear zvinenge zvabuda mukati meropa ravo handizvo saka vacharidzwa mbira pachijikinyika vachitamba chaizvo vari kuseka zuva asi kagona amene zvake ndoti ingonyanye kusunungurwa mukanyara zvinonzi patateguru pazvinhu zvavo ingani kumasira kuzonzi vapostori paipa pazvinhu zvavo isiroto patateguru pazvinhu zvavo mbozi ndopamauya handizvo unenge waedzako zvaramba oyapa 2-3 days ona njinjinji tino vakauya pano vanga asingafambi vakauya pano vairwara vaita sei izvozvo tikataura nguva yekuti taura kuti tava nematestimoni kuti vakauya vachirova vaende vapi munhu vachitosumuka ndakadai ndo mishonga yacho handizvo yakasikwa nemunhu mumwe chete saka nzira dzogona kungosiyana kuti tinodai vamwe vachidai asi chii vavarino kuti nyama iite sei isimba irarambe kuti gone kuriritira mhuri ndonge wakasimba handiro aiwa kamhuriruka nemuridzi tisingapedze nguva timbosumudza hari dzedu dziende kuvanhu vandika vakamwa doro ya 2 minutes tosanyaura mbira toona kuti tingabatsirana sei handizvo mhururu nemiridzo vana mutakura magate sekurushiri musati mapira pamusoro imbomirai makadaro sekurushiri tisvitsirei magate munotangirwa kanendima sekurushiri makadiko zukuru wasekuru makadiko zukuru wasekuru aiwa ndinotenda tateguru zvavanotiitira musi womugovera zuva resatati mugovera vanotiitira kanonzi kabiso kanonzi ramba warayira kachivanhu kanoitwa sondo rega rega kuri kuti pamwedzi kanoitwa ka4 noti pano masondo 4 saka kabiso aka kanoita kuti doro ravanobika iwewe kana uchinge warinwa kuri kuti kana uno munyama 1 unobva wapera kana wanga uri mbavha ukangonwa uchienda koba ukaenda kujeri kana wanga uri uchizviti inini handizwe handibude mbava kudii
medzisiro yacho kuchipatara. Kana wanga uri munhu akukunetsa chikwereti kungonwa kungoti nhengi ndipe mari yangu ukubva wapiwa. Kana wanga chida kunokwereta mari kubhengi kungopedza kumwa ubva watoenda kubhengi kunodidi wobva wakweretesa. Kana wanga uri amai vemumba vanoenda gumbo panze gumbo mumba mangwana uchingopedza kumwa kubva wabatiwa. Kana wanga uri baba unoita chitsotsi mangwana zvobva zvapera. Kana wanga une huku iri kuhwamira mazai 20 kungopedza kumwa ikuchochonya yese. Amai kana une mwana akaroorwa mombe yeumai isati yauya uchingoona kuti kondipewa pamombe yeumai inomachirai mangwana ubva wafonera zamai mugadzire baba vanobva vakawana pakadukuduku sadombo ari kuuya. Zvinonakidza padoro ratateguru. Saka kurinwa kwenyu imimi kuchaita kuti zvinhu zvenyu zvifambe zvakanaka. Kuno vanorwara ukanwa kana uchidzimbwa negumbo ibva wabata gumbo iroro uchanzwa richizorora. Kana wanga usina mbereko kungonwa chetobata padumbu pako aiwa mwedzi unouya chataurira sekuti ndinenge ndada matwins. Saka doro ratateguru idoro rokuti mumwe wese unonwa zvinoita kuti zvifambe zvakanaka. Zvinhu zvese zvinokufambira zvakanaka. Kana wanga uchigara zvinhu zvako zvisingaite mushe kana panga pane muroyi aiuya kungonwa ngomutiwe muroyi kumanheru tobuda panze tomona akamira kuti konhai mamunyare unoona achikumbira ruregerero. Saka doro ratateguru rinoita kuti munwe rinoita kuti zvinhu zvenyu zvifambe zvakanaka. Ndosaka vachiita biso iri ravakaita kubva nokubva kare kare ana mbuya nehanda sekuru kaguvi chaminuka ndo chivanhu chavaitedzesera vachiita chivanhu chavo. Ndino urombo kuti doro ranhasi rine chimera chekamukadzi usaende. Munotiziva tumwe tumapfunde tusingaite tsanga hombe tsanga duku ndo chimera chamabikiro mucharinzwa kana makunwa. Ndinokutendai vachanwa uchanzwa kuti chimera ichi ndechekupi. Chakauya kubva kuchikafa chinenge chesonde yapera. Chesonde yapera changa chiri chemhande ichi ndechekamukadzi usaende. Ndinokutendai kuti vananhari mese muripo here. Ndogotenda shava mhofu anobikira nhari vanotiitira nezvehwahwa varipo here. Vana shava vana chihera ndinokutendai. Ko vana nyati muripo here. Vana nzou vana tembo mazvimbakupa vana soko mujazvokuba vakawandisa vana moyo dhehwa dzimure varanda noera ko vana miera humba ganya matope muromo kujungira pasi. Ati chikatarisa mudenga chinofa munhonga zvinosemesa muripo. Anonzi madhodha bhini kambani. Zvinokutendai mese topedzisira umwe mutupo unova mutupo unokosha unova mutupo unochisa kuutaura ka ungatozezesa tsinzi naindi utaure zenda simbirori shiri marunga chati bweke kuno vasikana vakanaka vega vega muripo here. Mutupo bedzi uno vasikana vakanaka right. Chinoita kuti ndikusumudzirei but ndinotya nokuti vamwe vanhu vazoramba vakadzi venyu. Right, ndakuchipedzisira vabva munzvimbo dzakasiyana siyana. Right, vabva Zaka doro ndirori Zaka Jerera Chiredzi kuchikombedzi uko touya takananga tokobva tatongokwidza kuBechinafu tichienda nokuhwedza goto doro muripo here mese. Tonoti panana Mutare kuChipinge doro nderenyiri touya nopana Rusapa pachienda mbuya kukazozo tobva tati kuenda kuinyanga kuRegina uko kwakura kurerwa kunyamaropa tobva tapinda noapapa ndoramba ndichiende tobva tapinda nopashamba pabushu pachakonda pajiti tobva tati apa pamanhenga pahwaerera padombo shava
pamvera chena roramba tichienda here tisingakanganwe. Kuna bwana anotapfuma nei uko kwana hwedza kudhuze nokwasadza vainwa doro rainaka vairinwira murukova muna save kwavaidya howa vaiwanzoribikira muzhizha. Ndobva ndati apa pachesa rushinga pahira bhodha chiyokoto makuni hoko muchero rumwa rusambo kasenzi nyamatikiti pazowe bridge. Ndobva tada kunanga takananga no vana vari kufara toti mazamba rabandimba tsenga mutasa mudzinga dutu dharweni madziva gora. Ndobva ndati apa pana chafu apa toti pamakonde apa takananga nebhangeti. Ndobva tadzoka paguru yeparo yamuro pashinje pandori chininga tikazopindawo napapa ipo panapa paepweti toti paepweti mabvuku tafara pagazepo tobva takona toti chitumbwiza tobva tangokona neipapa padziva rasekwa. Aiwa topedzisira tapano pamebhuri mese muripo here. Ndaona pana sabhuku vanditarisa. Wawa uri kuya sabhuku wakutotanga kutosvika ipapa hauna kunonoka handitika. Aiwa ndinokutendai nhati hari dzedu regai dzichisunga vakomana huyetoni Thank you.
zvakanaka kare hausati wasvikako nabi yangu ko apa mabavengere apa ndoti vakapera zvichena oh makapirwa gotsi nevakugowa uyo aiyo uyu akapira gotsi okay makapirwa gotsi aiyo vakamugaidzoto tanati vachichirika yava bozi ngasunga dzeda asutota right kana gonyamira sunga nemirira imomboti twa Hey,
and more stories. Tune in to Zim Newsbeat TV